Mhuri yeZimbabwe ndiri kudzoka nenyaya yandiri kutambira panapa. Kuna MP webato reCitizen Coalition for Change uyo akambenge akarekolewa muna November. So akazoendesa nyaya kumatare edzimhosva. Iko zvino nyaya yacho iri kunzi yadzoswa, anzi ngaadzokere kuparliament nekuti ari kunzi akarekolewa zvemistake mazuva ayaya paipisa iyo cyclone Shabangu. MP uyu anonzi Constant Chiwota wekumaShonaland East ndiye ari kunzi adzoserwa muparliament mushure mekurekolewa kwaakanga akaitwa naSengezo Shabangu avo vaingorikola mwana wese wavaifungidzira kuti iye angangova ari connected zvakanyanya naAdvocate Nelson Chamisa, sekutaura kwavaizviita vanhu vacho kuti ndo chimwe chikonzero chairikolewa vanhu kuti imomo vanyatsosara vachicapture bato reCitizen Coalition for Change. Saka iko zvino MP uyu adzokera muparliament akutotanga basa akutojoinawo vamwe kuparliament ikoko. So pari kunzi hapasisina vacant rakambenge riripo rekuti kungangoitwa by election ikoko kubva kwa itwa mamwe mavotes posarudzwa mumwe anomiririra maShonaland East iyoyo. Saka ndo nyaya yacho mhuri yeZimbabwe yandiri kuuya nayo nhasi zvekare ndakakubatirai panyaya yaversion apo patinokupakurirai nhau dzese dzinenge dzichiitika munyika yenyu yeZimbabwe.